Mani vakanaka muri yeZimbabwe, makateza nepenyu change radio, nasi musi wechipiri 5 mbudzi 2024, nautsi chiverengwa natsitsinga ramaposa, hezvinonyi zviri munhau dzedu. President Chamisa votsinira nezvekukosha kwekuchengetedza nharaunda. Vamiriri vedare reparamende vobvunza gurukota rezvemari nezvekuvharwa kwezvitoro zvihombe munyika. Nasi izuva rezana nemakumi mana nematatu kubva zvasungwa Senator Jameson Timba pamwe nenhengo dzechikwata cheArondale 63. Tochipinda munhau dzedu zvizere. President Chamisa vakurudzira macitizens kuti akoshese nharaunda pamwe nekugadzira nzira dzakachena dzichashandiswa mune ramangwana renyika. Mumashoko avo avakagovera mazuva maviri apfuura, vakatsinhira nezvekukosha kwekushandisa nzira dzakachena dzisingasvibise nharaunda, izvo zvichasimudzira nyika yeZimbabwe ichiva nyika yakachena. Vakataurawo nezveunyoro hwevanhu mukuchengetedza kwepasi, President Chamisa vakurudzira zvizvarwa zvose munyika kuti zvibatike mukuumba nyika yakachena. Kuvhara kwezvitoro zvihombe munyika nekuda kwekusamira zvakanaka kweupfumi pamwe nekushaya simba kwemari yenyika kwaita kuti dare reparamende redaidze gurukota rebazi remari pamwe nebudiriro vaMthuli Ncube kuti vatsanangure mamiriro akaita zvinhu. Zvitoro zvizhinji munyika zvakavhara, amwe mapazi azvo munyika sezvo mabhizimisi asiri kufamba zvakanaka nekuda kwekusamira zvakanaka kweupfumi hwenyika. Mari yechitanhatu yekushandiswa munyika yeZik iri kuramba ichidonha uremu hwayo pamusika wemari kana ichienzaniswa nekuAmerica. Dora rimwe rekuAmerica rakutengwa nemazigi makumi mana pamusika mutema. Nasi izuva rezana nemakumi mana nematatu kubva zvasungwa Senator Jameson Timba pamwe nenhengo dzakasara kubva pachikwata cheArondale 78. Macitizens akurudzira kudzivirirwa kwemitemo munyika zvichitevera kugariswa kwaSenator Timba mujeri kwenguva yakareba pamwe nekutyorwa kwekodzero dzevanhu nemubato rezanupf. Bairi kodzero yemunhu wese, naizvozvo rinofanirwa kupiwa munhu wese. Macitizens akurudzira kubudiswa kwavo mujeri zvichakadaro. Nasi zuva rechimakumi matatu nepfumbamwe kubva zvasungwa vanoremekedzwa vaAmos Chibaya nemhosva yekubikirwa yekukurudzira mhirizhonga. Nemusi wamugovera mumiririri weHarare Central mudare reparamende vanoremekedzwa vaLove Mojimu vakashanyira nzvimbo iri pakati kwebelvedere east newest iyo inogara vanhu zvisiri pamutemo kuti vanzwe zvichemo zvevagari venzvimbo iyi. Vanoremekedzwa vaLove Mojimu vakaperekedzwa nevamiriri vebelvedere resident association vanosanganisira vagift Marunda, vakenneth Manzanda, vabenjamin Bauer namai Rumbidzai Chizarura. Vanoremekedzwa vajimu vaive vakanangana nekugadzirisa chichemo chevagari vemubelvedere pamusoro pembavha idzo dzinofungidzirwa kuti dziri kubva panzvimbo iri kugara vanhu zvisiri pamutemo. Ngatinzwei vanoremekedzwa vaLove Mojimu vachitaura. Makadii makadii vagari veHarare Central. Chichemo chevagari vebelvedere chakauya nebelvedere resident association chakachinzwa ndobva ndashanyira nzvimbo yavaikumbulena nayo iyo ine vanhu vari kugara tiri pamutemo. Takakwanisa kupinda munzvimbo iyoyo yavari kugara tikaona kuti zvechokwadi magariro avari kuita vanhu ava haana kumira mushe. Pane vana vanotosvika kuma 50 vana vadiki nevamwe vacheche vasina mabirth certificate vachiinda kuzvikoro. Kouya vanhu vari kugara umomo havana zvitupa, hapana matoileti, hapana kana mvura iclean yekuti vanomwa. So what I'm trying to say is takaita meeting navo mazvipoka izvozvo kukomboni kunotione komboni iriko ndobva tavataurirawo kuti aiwa pamurugara hapasi. Vakatipawo saidhi ravo, saidhi ravo vakatiudza kuti aiwa isi takatouya nguva yekuti vamwe vakabva kupomonawo, vamwe vakabva pari kuvakwa museum vakauya vakatiwa nekanzuro. But takakurukura
tikavaudza kuti pamuri kugara hapasipo tikakurukura navo tikati tichaona tingaronge mitingi tore mabanduko ese avari kutaura kuti esocial welfare ekanzuro tive tichiita meeting mazuva anoteera tichadana neiwo maresident emudhorobhedhi ya west and east but takaona kuti nzvimbo iyi panoda kuitwa chimbi chimbi kuti vanhu vabviswe mvura isati yatanga kunaya zvakanyanya bhozi vari kugara mujinga merukova ende mvura yavari kumwa ndeyemurukova kureva kuti at any given time panoita disaster rekorera vanhu vanopota vachipinda munana belvedia zvinova zvichiti vanosanganawo nevamwe vanhu zvichave zvichikonzera kuti vamwe vemubelvedia vanopedzisira vasangana nedenda rekorera ndatenda zvangu mutori wedu wenhau kokelani chame ataura nemumwe wevamiririri vebelvedia residents associations vagift marunda ngatinzwei vachitaura sevagari vebelvedia tinoda kupa kutenda kukuru kuna mp wedu vajim vakakwanisa kuti vasvikire munzvimbo mushure mekunge tanzwa nekubirwa pachiti pakatandaniswa vanhu vobva vamhanya vachidzika nekurwizuku kwakatarisana nenational sports stadium takamboedza tikataura nemapurisa mapurisa achiuyawo achitsvagurudza takataura necouncil takataura namp mp vakazochiuya vakati ngatifambei timbonoona kuti kwakambomira sei ikoko ndopatakaona kuti aizvi kutori nemhuri dziriko dzakawanda dziri kugara mashaki vachitaura kuti takabviswa tanga timbori kupomona tikadziswawo futi tichitanga tiri kuwarren park downside uko kwane museum uko kwabva taiswa pano zvichireva sekuti vari munzira kuti vatsvagirwe pavanofanira kunge vari chaipo chaipo saka inyaya inotisuwisa isusu as residents nekuti matsotsi aakuchiwana mukana vachishandisa masquata atoriwo padisadvantage saka tinodayira kuti mp vachakwanisa kuti vatibatsire votaurawo nehurumende nekanzuru kuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka maresidents emubelvedia avewo nekurara hope dzakanaka vasingatyi kubirwa ukuwo vanhu vakangosvikosiyiwa apa votsvagirwawo nzvimbo yavanenge vari vachibata mabasa vamwe wacho vaitowe nemabasa aitoshamisa atakawana avaita ipapo avanenge vachirecycla zvinhu vachigadzira saka tinodayira kuti inyaya ichagadzirwa mune zvakanaka both mp necentral government tinotenda nekuuya kwakaita mp kushanya kwavanoremekedzwa valove more gym kwakakosha mukugadzirisa matambudziko ari kusangana nevagari vemubelvedia pamwe neavo vari kugara munzvimbo iyi zvisiri pamutemo ticharamba tichitevera pamwe nekukuzivisai mafambiro enyaya iyi nyika yeZimbabwe yakatarisana nedambudziko remagetsi mumadhorobha magetsi ari kuenda nenguva dza5 mangwanani achidzoka nenguva dza11 mausiku kukundikana kwehurumende kuvandudza gwenya remagetsi rinoshandisa maratya kwaita kuti dambudziko rekushayikwa kwemagetsi riwedzere zvichakadaro kushomeka kwemvura mudhamu rekariba nekuda kwekusanaya kwemvura kwaita kuti nyika irasikirwe negwenya rekariba hydroelectric power station sezvo richishanda nemvura naizvozvo pari kudiwa dzimwe nzira itsva dzekuwanisa nyika moto wemagetsi famine early warning systems network yapa yambiro ichiti kushayikwa kwezvekudya mumaguta kuchaenderera mberi kusvika mumwedzi wachivabvu wegore rinouya nekuda kwekukwira kwemitengo yezvinhu nzara pamwe nekudonha kweupfumi hwenyika kudonha simba kwemari yenyika pamwe nekukwira kwemitengo yezvinhu zvinoshandiswa mazuva ose mukurarama kuri kunyanyobata mhuri dzinowana mari shoma vashandi vakuru vebhanga rebank abc yemuzimbabwe vakamiswa basa vanoti bhanga iri riri kushandisa nzira dzakasiyana siyana
kuti vasavape mari yemudyandigere inosvika mamiriyoni matanhatu vari kuti gweta vakatsvaga richiri kuongorora uye vari kuti vari kutyisidzirwa zvisingabvumirwe nevemitemo yevashandi kuferefetwa kwenyaya dzacho kuchiri kuenderera mberi. Mai Efa Sebata vanobva kuBaybridge vakaripiswa mbudzi nhatu mushure mokunge vamhanara uori wemasabhuku vanoti Mabidi naEdna Tsidinwa kuvatori venhau uye mapurisa. Muripo wedare unosanganisira mbudzi imwe kuna sabhuku neimwe vagari. Mai Sebata vakabva kumboripiswa mbudzi mbiri nehuku mbiri nekusaremekedza sabhuku Tsidinwa izvo vanoti uori nekushandisa chisimba sezvo sabhuku Tsidinwa vaive mumhangari nemutongi panguva imweyo. Gakava rakabva pakuti nhengo dzezanupf dzakati Mai Sebata vape tunhiyo izvo sabhuku Tsidinwa vakaramba vachizotanga kutukana nekuripisana. Mapurisa maviri eZimbabwe Republic Police vanoti Sergeant Chifamba naConstable Ngunzva vakasungwa nemuvhuru apo vakaita hori kumabvuku vhiki yapera muHarare zvakaswera zvichitenderera pamafoni echizvino-zvino. Vaongorori vanoti nyangwe zvazvo kusungwa kwakanaka asi hazvibatsiri kusunga vaviri chete. Vanotizve pakaratidza kuti zvaive zvakarongwa kupanana mari nemaitiro aiita vatyairi nemapurisa. Mapurisa zveemuZimbabwe veZimbabwe Republic Police vaisa mutemo wekuti vanenge vari pabasa vasashandise nhare mbozha dzavo vangodzibata chete panguva yavanombomira uye nemasikati nguva yekudya. Asi mutemo uyu unodzoserwa basa kumashure sezvo kufambiswa kwemashoko kwakakosha pabasa iri. Munhau dzekunze kwenyika, nhasi mamiriyoni ezvizvarwa nevagari vekuAmerica vachavhota pasarudzo dzemukuru wenyika. Vanhu vanopfuura mamiriyoni ezana rine makumi matanhatu vari kutarisirwa kuvhota. Kuvhota kwatanga kuseni munyika yose kuchizopera manheru apo sarudzo dzichatanga kubuda. Nepenyu yeChange Radio yaita hurukuro naDr Maswela vanova mugari wekuAmerica vari chizvarwa chemuZimbabwe. Ngatinzwei vachitaura. Maswela sei. Nhasi muno muAmerica vazhinji vari kuenda kunovhota. Pane mamwe mavhoti akatoenda inonzi early voting yakatopera musi weSunday nhasi Tuesday November 5 ndo pari kuvhotewa neruzhinji rwakawanda mazana nemazana evanhu vari kuenda kunovhota nhasi. Pari kutarisirwa kunzi turnout yevanhu vachauya kuzovhota nhasi yakawanda zvikuru kutopfuura mamwe makore akapfuura nekuti vanhu vari kuda kumeka sure kuti voice ravo ranzwika. Ndo pane nyaya iripo. Tiri kufara zvikuru nekutarisira kuti zvichafamba sei nemaresults. Mastates akawanda mamwe avhura nhasi makuseni kuma5 AM vari kueast coast, pane mamwewo vari kuvhurawo kuma5 AM vari kumawest coast. Matimes acho akasiyana asi munhu wese ane time yekuti anokwanisa kuenda kunovhota either makuseni kana kunovhota manheru zviringe zviri kwaari. Asi maresults acho usually by end of the night kana makuseni tinenge tane maresults. Kana kune mastates especially mabattleground states tinogona kumira a day or two kuti tigowana maresults acho. Vanenge vachimeka sure kuti maresults acho anyatsokaundwa zvakanaka zvisina mutauro.
Saka yes, takatarisa ku kuti zvibude zvakanaka pasaita hondo, pasaita zvowe-zvowe inokanganisa ruzhinji rwevanhu. Tatenda. Mapoka akazvimirira Mozambique uye nekunze kwenyika vanokurudzira mapurisa vasaite zvemhirizhonga nevanhu vari kuratidzira zvichitevera zvakaitika pakupera kwevhiki apo vanhu vakakuvadzwa. Mutorodenhau anotipanya izvi zere. Kusagadzikana mune zvematongerwo enyika kopa yambiro yakasimba pasi pose pamusoro pokuenderera mberi kwekurwisana mune zvekodzero dzevanhu. Zvimangarwa zviri kuenderera mberi zvobudisa zvakadzika pamusana pokudzvanyirwa kwevanhu nemitemo panguva vanhu vachida kuratidzira murunyararo. Muchiitiko chapayambiro yeurongwa, hurumende yomhanyira kunovharira vanhu kuti pashayikwe mukana pamasaisai kana dandemutande, kuri kuedza kumisa urongwa uhu. Vanorwira kodzero vanoti kuenderera mberi kwemhirizhonga nekudzvanyirirwa mukuita zvido zvinofanira kuziviswa nekukurumidza kuitira kuunza chengetedzo nekodzero kuzvizvarwa zvose. Andakamirira Change Radio kwaMutare, ndini Kondo Sambera. Tochi pedzani nhau dzezvemitambo. Chikwata chine mari yekugadzira zvose chiri muchikamu chepasi Scotland FC chakapiwa mapoints matatu pamutambo wavasina kuzotamba nevechikwata chekukaroi. Zvataurwa nhasi neZifa Northern Region Division 1 League zvichireva kuti Scotland ndo yapamusoro. Ikakunda cheBlack Mambas zvinozoreva kuti chinenge chakukwanisa kuenda kunotambira mukasolaga Premier Ship pamberi pechemos. Mutambo weZifa Eastern Region Soccer League Division 1 uchanyatsopedzisiwa vhiki rino apo chikwata chewangu Mazodze chakambomiswa chichisiya zvimwe zviviri kuswedera kunayo zvinoti Tenas neTriangle vangosiyana nemapoints mana chete. Chewangu Mazodze chakange chakatarira kukunda kubvira muna Gumiguru asi kukundwa kwachakaitwa neHunters FC nezvibodzwa zviviri kwazero zvaipinza pakaoma. Kuchipedza nhau heino imisoro yadzo zvekare, President Chamisa votsinhira nezvekukosha kwekuchengetedza nharaunda. Vamiririri vedare reparamende vobvunzurudza gurukota rezvemari nezvekuvharwa kwezvitoro zvihombe munyika. Nhasi izuva rezana nemakumi mana namatatu kubva zvasungwa Senator Jameson Timba pamwe nenhengo dzechikwata cheAvondale 63. Makateerera kune Penyu Change Radio, tinokutendai nekuteerera kwenyu kubva kwandiri Tsitsingara Maposa nevamwe vose veChange Radio tinoti mwarira zvakanaka.